Makadi mose kusangana zvikare pano pa-TV yenyu patinokupa nyaya dzakasiyana-siyana. Zvino nyaya tayanayo pana panyaya yaComrade Nyoka Yamabhonu. Vane nyaya dzakawanda dzavarikuda kuti vange vachionesana nemi munge muchibvumirana navo. Naizvozvo isu tichakusiyai pana pamakateerera audio yaComrade Nyoka Yamabhonu pasina kubvisa kana kutapudza. Toda kuti muzvinzwire mega. Thank you. Right, masikati akanaka eZimbabwe yose. Mwari akuitire zvakanaka masikati ano ende arambe achikupai tariro nesimba kuti mutrust process nemafambiro atichazoita nemafambiro atiri kuita. Ndava hakuna munhu anokunda asina faith. Hakuna. Handiti mazviona ka? Saka I'm very sorry and I'm so ashamed nema member of parliament vari kupiwa zvokomo umwe naED vamwe vacho vachipiwa mastendi naED. Handiti mazviona? Makanonoka, in fact makanonoka shame. Vamwe muchademba kuti you know what? Dai ndakaziva ndisina kutora. Kana kuti even nevapiwa vamwe mucharamba kuti I was not part of them. Ina ndakubvira ndaenda but iwe wanga uripo ukatopiwa. Manzwa ka? Nditaure zvokunyepa ini. One thing chamusinganzwisise pamusoro pangu, me I am a prophet. Zvaunondoona ndichitaura kudai ini I am a prophet of most higher. Handisingori mufundisi nje, I am a prophet. Ndakutokutaurirai. Manzwa ka? Vakomana vari kutora mastenda. Vakomana vari kupiwa mari yezvoko muhomwe naED ava. Vacharamba kuti ina handina kubvira ndaita part of this process. Vachazviramba. Varume makanonoka ende I'm so ashamed nemi. Andi manzoro. Handidi kuitatamura nawi ndava ndichienda naye kure sterk. But ndira kuti vana veZimbabwe batanai, vana veZimbabwe taurai nezwi rimwe chete. Hapana chiri kuzodzoka kumashure. ED wenyu amuri kungopembedza uyu. Aenda uyu. Unoziva chimwe chokwadi so chinorwadza. Handi maona uyu aenda uyu munhu amuri kungoswera uyu aenda uyu vakutaurirai. So ndinoziva kuti vanhu havatraste kana munhu achitaura. Asisiri president amunoswera muchiningirira. Vakatodyawo mari dzake dzekuda kurambira padya. Unoziva kuti maitiro ari kuita ED ka? Afanana naMobutu Sese Seko. Mobutu Sese Seko aigarira chemba yeDiamond. Nyika ichinanzva svosve nemuchidya svosve nemuromo ichitambudzika. Iye achigarira chemba yeDiamond so yemabillions but nyika ichinanzva svosve nemuromo. Unoziva here kuti Smith akasiya ndege ngani? Nhasi pane ndege ngani? Unoziva here kuti Smith akasiya Harare yakaita sei? Zvino nhasi uno yaita sei? Unoziva here kuti Smith akasiya Kanzuro yakaita sei? Nhasi taapapi? Don't worry, musaite worried. I know vamwe venyu mava worried. Aiwa vazodai ndiri kuona vafana vechidiki vari kuvhunduka maningi. Ndaona mameseji akawanda ndava nhasi ndaisa nhamba kai. Ndaona vachiuya Zimbabwe are so worried. You are so worried. Ende muri worried and I understand. Regai natsobuda pachena vafana vemuZimbabwe ezvinosvika vakutaura kuti kana chauya mukoma isu taakutoda zvepfuti but aiwa ngatimirei, don't worry, wait, you gonna see other side. Risinei nekudeurika ropa. Ndarageza uyo haasingori munhu nje. Munhu akatopfekwa nemudzimu yenyika uyo. Munhu akatopfekwa chini chiri kudrivewa nemudzimu yenyika. I think most of you have failed to understand. Chini ndiri kuchikubva kupi chienda kupi. Chini chakapfekwa nemudzimu yenyika naMwari chinichi. Hachisi chega ndakutaurirai. Hachisi chega chinichi. Handi manzwa. China Mwari mukati chinichi. Regai ndikutaurirai chokwadi. Asi batanai. Asi taurai nezviri mwachete. Usangova munhu anongone kuda kugara achishora chete ninga azodai hapana ari kunzi uyu ndiye chai. Iwe kana une zvaunokwanisa kuita kana uchiti zviri kurongwa nemi navageza hazvisirizvo. Kana une zvako zvaunoda kuita isu tiri kuziva kuti this is a done deal. Animona imi zvekunzi Mnangagwa akaipa maningi anozopedza masports waimbwende yeye. Imbwende uyo anonzi Mnangagwa uyo. Handi mazvoka? Ndo mbwende yekupedzesa iyoyo. Zvinosvika mwana kakashona akada kutraka shona anourayani ko. Anourayani kamwana kake kamwana kaMnangagwa anonzi Shoni kake. Aona kuti kutamba nemadhaga pasina mvura ikoko. Varume, one day you gonna agree with me.
Ani mazoka. Muchawirirana neni. Ramba yenyu muri pano. Muzaende kure. Kwele kutamirira kure. One day you gonna agree with me. I'm telling you this. Mark my words. Zimbabwe iyi ndayana Nyamurenga iyi. Zimbabwe iyi kai. Zimbabwe ine mudzimu iyi ndayana Nyamurenga ndayana Tongogara. Ndayana Chaminuka ana mbuya ndana sekuru Kaguvi. Ati mazvinzi. Ine mudzimu iri nzvimbo dzakasiyana siyana kunyami kumuti usina zita, kumvura zhinji. Ane mazvinzi. Kudandarecha. Kugombe kombe. Ane mazvinzi. Ine mudzimu yakasiyana siyana pusharunzi pamazuva. Ine mudzimu nyika ine varidzi. Varidzi vavo vakambotungamira pakutanga. Idiva Muramwa. Vaona kusviba kwake kuti maoko ake ane ropa. Maoko ake azere neunyengeri. He is a killer. Iye ari mbavha zvakare. Vana veZimbabwe vasvinidza musodzi nekuda kwake. Mari dziri kudiwa nekuda kwake. Mabhilioni ari kuenda enyika nekuda kwake. Oh Jesus.